hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vu hoza Friday hoza weekend hoza mpela viki nasi chirongwa bozongora segment part 1 21 minutes past 10 baba Isabel pade chiri kupisere chamakabatira Zimbabwe paka Zimbabwe South Africa Zimbabwe South Africa icho kwadi ya Zimbabwe ndiri mukati kufamba mukati kufafedza nekutsutsura dziri batimana wasenyika ino Zimbabwe ndakabata dzandinadzo pano dzandiri kufamba nadzo muri yeZimbabwe dzandiri kuchema nadzo dzandoda kuti mugobatsira ndiri mukati mekudzitaura ndiripo dzakawanda dzandinadzo kusanganisira dzimwe dzevamwe vanhu vari kubanya vari kuita sekuronzi vari kurarama mukati meimwe nyika vari kumhanya mushure mekumhanyiswa mukati menzvimbo dzavari kugara vachisirwa zvinhu panze vamwe vachidirwa mvura dzinopisa vamwe vachirohwa vamwe vachiputsirwa dzimba but vari mukati mekurarama nyaya iyi muri yeZimbabwe iri kuitika munyika yeZimbabwe but tizooneka kuti chii chiri kumbokonzeresa nemhaka yei paakutoda vanhu vanopinzira ipapo kuti vanhu vabatsike chikonzero kune vamwe vanhu vari kutarama unhapwa but vari mukati menyika nyaya yenda kutanga pana pamuri yeZimbabwe inyaya yakaitika mukati menyika yeSouth Africa asi ichisanganisa chizvarwa chemunyika yeZimbabwe pane mukomana ane vabereki vake vari muno muZimbabwe but vari kushandira mukati menyika yeSouth Africa mwana uyu nevabereki vake vachigara mukati menyika ishi mwana komana ane 25 years angari pauniversity kunyika yeSouth Africa ndokubva anosangana nemusikana ari pauniversity izi ane 24 years dzekuberekwa mukutaura mukudzidza mukufambidzana nokujairana ndobva vakandana mashoko akakandwa akaridavira achiti hongu ndarinzwe ndarida kureva kuti vakateka kufambidzana mukomana nemusikana sevanhu vari kudanana musikana chizvarwa chekupi musikana chizvarwa chekuSouth Africa mukomana chizvarwa chekuZimbabwe vadanana kudaro maperenzi emukomana uyu vanogarawo zvakare kuSouth Africa ikoko but vari zvizvarwa zvemuZimbabwe vadaro vakasvika pakupanana pamuviri vapanana pamuviri ndobvaita pamuviri pake ende anga kutozivana naamai vemukomana mwanandakadzi uyu akasvika panguva yekuti akurwadziwa nepamuviri anga ane foni dzaamai vemukomana ndobva afona zvikanzi mama ndakurwadziwa nepamuviri kufunga kwangu marwadziro andiri kuitwa mazuva asvika ndinogona kupona saka zvandinogona kupona ndakuenda kuchipatara kana ndaita mwana ndichakufonirai muuye kuzotora muzukuru wenyu ataura mashoko aya amai vakafunga sekuti iwo ko ndokudanwa zvikunzi uyaizve mama muzoona chii muzukuru wenyu nokuti zvakaoma kuti mwana achizvarwa unogamuchizwa uchinzi ini ndazvara chete torai mwana uyu ndobva aenda kuchipatara achibva anopona ndokutozofona kuti mama sokureva kwandakaita ndabatsirwa makorokoto mwanasikana ndobva vaenda vachinosvika ikoko vari kuona mwana ariko vari kubvunza manesi zvikanzi munhu uyu ari kuramba kuyamwisa mwana vachisvika zvikanzi that's the right person ndimuno ndikuchimirira kuti auyu amwene amai mauyaka zvandakuudza izvezvo kuti ndoda kuti ndikabara mwana ndigokupai muzukuru wenyu inini handizi kuzokwanisa kuyamwisa mwana wechikonzero mazuva mangu anodona handizi kuda kudoneza basa Zimbabwe mukomana ari kupi pari kutaurika nyaya dzese ariko kufanga ari kuchikoro ndoko ari koko amai vakati nyaya idzi ndedzangu idzi kunyange ndikashedza mwana komana wangu kongu kumuzisa bari nyaya idzi ndedzangu manesi zvikanzi aiwa uyu atoramba zvachose izvo ndio zvaaramba pamatosvika tatoti right zvikanzi mukwani hapana mutemo here unokwanisa kumanikidzira munhu uyu kuyamwisa akaramba kuramba zvachose zvikanzi right since iwe wanga usati waroorwa zvekuyakumba wadiwa tora mwana uchimupa mukaka isu tichitsvagawo mari tiite maDNA test titore chokwadi chekuti mwana watakutakura kuenda naye isusu ndewedu zvikanzi iri nyaya yemaDNA no problem ndine chokwadi chokuti mwana ndewenyu saka iri nyaya yemaDNA test no problem torai mwana mukaita maDNA test mukazoona asiri mwana wenyu ndichakubhadhara mari inini mwana torai kusvika vanetsana zvekuti amai vakatora mwana mukoma kebi musikadzi uyu akaenda asina mwana ndobvatora mwana vatora mwana ndikutanga kumupa nani shanda naye kusvika mwana apinda muECD akura ave ECD ndobva ashanya musikana
paka kuna mwene amaye wemurume kune mwana wake achibashika mwana atokura kawe amaye avasivi sika ndirikumira mwana wangu aish mwana inga wani wairamba ni mwana wani wakaramba kuyamwisa mwana wakati sei so kwanzi tikurarama tiri kunyika isiri yedu ndakasha kuti kana ndikazonzi ndasungwa zvinotora nguva yakaita sei mimwe mitemo nemunzvimbo yandiri andina kuti ndinokwanisa kuziva ndinogona kusungwa ndobva ndamupa mwana so kune vamwe vaitoziva panogara munhu uyu vachibva vataka kuti mwana wamakaendesa uyoyo tikuna mwana kutambura mwana asikuno chikoro aishi tikutomuona iye auta zvinhu zvake akachena but mwana auta chikoro so amai vari kuti ndiri kuda inini kuti ndikwanise kuwana simba rokuti ndiende kunotora mwana uyu adzoke ararame zvakare upenyu hwaita sei wairarama ari mumaoko zvakare ababa vake nokuti mwana uyu akaramba ari ikoko uyu munyika make isu hamunisi munyika medu tinogona kutozoshaya mwana uyu zvachose muupenyu hwenyu tikasamuwana. Musikana uyu akazororwa here nemwe murume? Hana kuroorwa. Ndiye mwana wani waidai. So vari kuti kune vanoziva mutemo ndiri kurarama ndiri kunyika isiri yangu asi matsamba nemagwari kurarama ndiri koko ndiri kurarama zviri pamutemo. Ndine zvandiri kuita. Mwana wangu ari kugara zviri pamutemo. Hongu akatobatwa nenzira kuti akaita zvokumitisa ende mwana hatina kumuramba. So mararamiro akuita mwana ndinotangira papi nokuenda papi pekuti ndikwanise kuenda kunopiwa mwana ndichitaurawo kuti honai situation iri kurarama mwana ende mwana wemuzukuru wangu ende ma-DNA test vakatozomaita vakaona ari mwana wavo. Kuti ndipiwe mwana uyu kune vanoziva mitemo ndibatsireyo. Munhu akaramba mwana achiti handidi kuti mazamu angu agudona ndichiri pachikoro ndichiri mwana wechidiki ndikayamwisa ndinoita mbuya. Okay, musikana paakawirira nomukomana kusvika abate pamuviri, musikana achudza mukomana kuti ndine pamuviri, mukomana akabvuma kuti akaramba? Akatobvuma mukomana akati une kodzero kuroorwa. Uye akatoshevedzera kuti ndiri kuendera mberi chikoro ene nyaya dzekuroorwa handidi. Chandichaita inini nhumbu handisi kuzoibvisa but ndichazvara mwana wako ndokupa. So nyaya yekuti ndichazvara mwana ndokupa inyaya yekuti munhu wese anetarisiro yekuti kana mwana azvarwa achayamwiswa akura akukwanisa kuti iko zvinozvi mwana anokwanisa kupiwa munhu wozomupa ndodzaive pfungwa dzavo. Havana kuziva kuti achingopedza kupona chete iye kwake mwana kwake pakaipa. Nyaya yaterona vachiyera mukoma KB nderimwe shoko randirusiya. Amai vakatoudzwa zvechokwadi kuti kana mukasachora mwana uyu ndomutengesa. Vakatoudzwa kuti namai vacho ndomutengesa. Mukasatora mwana ndomutengesa. Vakaudzwa mashoko aya rini? Nguva musi wavaudzwa izvo torai mwana ndati ini handisi kuyamwisa mwana. Pakuti takataka kutora mwana vakatoudzwa mashoko iwawo kuti kana marambisisa imimi ndomutengesa. Right. Saka izvozvi mwana akura anaka manje. Ameno, reka timbopinda muchitoro baba Isabel tiri kudzoka manje muchitsudzura muchipfapfaidza kadzimwe dzamakabatira kamuri yeZimbabwe. Papa Isabel, pfapfaidzani timbe. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza nekutsudzura tiri kuitika matimba nawose nyika ino. Muri yeZimbabwe tinenge takachibata chimwe tiri mukati mekuenda nacho. Paka. Ndapindira mukati menzvimbo inonzi Glendale. Zimbabwe ndiri kukumbira kubatsira murume uyu. Asi chichatisunungura ndechekuti mashoko aari kutaura iye aari kukumbira kumuri yeZimbabwe chokwadi chake ndo chichamusunungura. Hatizivi madhiri ake, hatizivi kurarama kwake, ndiyauya nenyaya. Asi kuya kwenyaya yake anogona kusunungurwa chete kana achitaura chokwadi panyaya yendoda kutaura. Nokuti chokwadi kana ndasvika paivhangeri shoko yaMwari taakuparidza kuti vanhu vazive ushe hwekudenga hwemwanakomana womunhu tachadzoka sei paakaenda. Tinotaura kuti Jesu ndicho chokwadi. Saka chokwadi chichamusunungura. Inzwai nyaya iyi. Ndakuisa mudariro. Tiri kutukana? Hatisi. Saka ndiite sei? Tine murani. Mukoma KB. Baba vari kuGlendale vanoti bhosho. Hazvina kumira mushe munzvimbo yandiri kugara kuGlendale. Chichanetsa. Ndakatarisana nedemo. Ndakatarisana nemapanga. Ndakatarisana nokuurawa.
nevanhu vemunzvimbo nawo dzingave hama dzingave shamwari nemhaka yeyi sei uchitadza kugara zvakanaka nevanhu vese. Mashoko anoti nzvimbo iyi ine vanhu vari kurohwa nezvidhoma zvishiri kana kuti zvivanda. Ndidzo shona dzinoshandiswa zvichienderana kuitira mutero upi kureva kuti munhu anorohwa nezvishiri zvidhoma kana nezvivanda oita senge akukanganisika. Zvivanda zviya pavanhu vari kurohwa ava zviri kuti zvikabvunzwa kana choka kupodi ndabva kuna bhosha ndabva kuna kanyemba baba kuti wakwaramba. So nyaya iripo ndiye kuti baba vari kuti bhosho ndiri kuda vanhu vanokwanisa inini andiroye wakatakaniko babasa remweya vakapusha shoko basi rese kwakauyaniko kukateveraniko tapyo orombanji sipaini patapitani apana tuzipakishana simaima tumata vakachuwepa kemedekya sipiniti horobai zoni aroshumuni pinifo wakachwepa sipi horobai tenyorocha akiyorocha oiri vanhu vangani varohwa nezvishiri zviwanda zvataura zita romurume ari kuglenda kumashure kwakabhorohwa vamwe vangani kuti avana mwedzi unowu chete kwarohwa 2 dzowasimudza mhepo ipapo manje zvivanda zviri kutaura hatidzokera tisina nyama kana tatumwa tinotakura mabva kupi kwakanyemba bhonzi nefirst name kanyemba bhonzo nemutupo fuo vakatenga kurohwa vaitaura zita romurume vakutanga kurohwa ngasikataure zita vaiko zvino manje vakutaura zita manje so baba varushamari vari kutaurwa zita rangu nemutupo zvese inini bhosho andiroye ndiye ega here ane zita rokuti kanyemba bhonzo kuglenda ndiye ega ende ndiye ari kutaura so kwanzi ndifambe munzvimbomo ndokunziva vadoroya vane zvivanda vane zvishiri amboenda here kuvakuru venharaunda imo munharaunda achibva anzi izvezvi kugariswa pasi zvikanzi inzwa pesi wako izvezvi mukangofa munhu kana kurohwa munhu nezvinhu ndiwe waenda demo saka manya unopindura mubvunzo uri paNational FM WhatsApp channel izvozvi chokwedza ichimwe icho kwademuri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsotsura dziri kuitika matima nose nyika ino paka muri yeZimbabwe nyaya iyi ndaitumira nchiti nkai okay sorry nyaya iyi ikaroi not nkai okay ndiye karoi kune murume akarima fodya yake anozivikanwa ari murimi ndobva arima fodya yake akazoenda kumunda vanhu vachitema fodya mumunda aenda kumunda ndobva dona ari kumunda adonha kumunda kudaro vanhu vakamhanya chichiri kuitika nguva iyoyo atanga kutozvimba muviri kumazimba kuzvimba kuita sei vakomana manyine munhu kuenda naye kuchipatara munhu arume achingozvimba zvikanzi mukumbire kubva kuchipatara ndokukumbira kuchipatara ndokuenda kunze zvikanzi tsvaga mubatsiri wakomana vatsvaga mubatsiri murume akubatsirwa paya zvikanzi nemubatsiri nyaya iyi hongu ndauya chandingabatsira panapa kukuziisa zvinoda kuitwa asi anogona kupedza nyaya iyi ndiye muridzi wani murume akakutopfekedzwa mapamba akutoita zvaanoita panguva isingafanire haachazivi zvokuita autosinganesika pfungwa simba hachisina nguya kuenda kuchimbuzi akungoita akapfeka toita sei zvikanzi nemubatsiri murume uyu akaenda kunotora mushonga atora mushonga wake wakurima akanzi izvo enda kumunda urime weita zvinhu zvese
musi uchitaka kunzi shisha 1 rekuti wakutanga kuchikowa fodya kuti iende kunoomeswa, ndiwe uchatanga kuchora shisha. Uchikochora shoko uchiro shisha 1 rekuti vanhu wakukowa, usadzokera kumunda futi, usadzokera kumunda futi. Zvinoitwa nevanhu unotozoudzwa kuti fodya yapera. Ndobva ambobvisemo fodya yekutanga ichibva yadarika. Kukasvika mashoko ekunziso grade yekutanga iyi yadarika, takumirira imwe. Iye ndokumira kutesa munda wake nemabhero aita zvakanzi ndatsotswa, ndabirwa. Kana muchiti fodya yapera makandibira, kana kuti fodya yangu kumunda ichiriko. Rega ndinoona. Kufambako akananga kumunda. Iye akauzwa unzudipa akatora mushonga. Aufane kana wakotaka kukowa. Murume uyu chii chakamupaka kuti ati mandibira anga akowa mabhero mangani? Mabhero ake panga pabuda mabhero 17. Iye anga nitarisiri uri kwanzizo kuma 25-26. Alright. Ndatorohwa parefu. Panga ari kumba ndiyani aimonita kutemwa kwefodya kumunda? Mukadzi nevana. Alright. Asi iye paakamira munda wake akautarisa akatoona kuti apa pane matanzi mangani apa. Pane mabhero mangani. Nemaziso. Okay. Ndobva aenda papa. So wakati achibva aenda ndokunodonha ko. Adonha ikoko. Vanhu havana kumboita maziso ekuti vakaona kuti murume uyu kubva azvo achikora fodya murume anazokera kumunda. Vainguti munhu ari kumanija basa. Amai mwana mhanyai, mwana ita so, ita zvakati, tumira tirikita nitora zvinhu. Achingodaro vanhu vaisaona munhu aizadziri rake ndiye. Akanotorwa kumunda akadaro. Atorwa kumunda ndokuendeswa kuchipatara, adzorwa kuchipatara achinzi adzorwa. Zvakanzi murume uyu makamboziona here kuti paakatema fodya kubva musi wokutanga muchikowa fodya kusvika zuva radora nhasiri haana mbodzokera kumunda. Vanoti chinenge chokwadi. Chokwadi vakutopepuka. Zvikanzi zvikanzi nyaya iripo ndeyekuti baba ava vane mushonga vakanobata, but vakapiwa. Ukaona uchinzi panyaya dzemushonga idzi pane line of demarcation kuti apa akudarike apa. Garai matoziva kuti tiri vanhu venyama. Right. Ko ukarwara uchinzi pashayikwa motokari enda kuchipatara, wobva wanzi rodhi yacho ndodarika nekumunda. Uchiona munda wako iwewe ipapo uri kurwara. Wodariswa nemumunda nekuti ndokune rodhi kuda kuchipatara. Murume uyu angaita makore mangana achiri mafodya? Uyu murume anogara achiri mabhatira kutaura chokwadi vanopupura. Aiwa gore rino angachishibanya. Saka mushonga wangu washanda. Okay. Ndo pakazonzi mushonga unoda kubviswa naiye. Ndiani simba rikubvisa mushonga uyu? Tikaenda vese kumana tinogona kupera kufa kumunda ikoko. Asi mushonga uyu ukabatwa naiye unogona kuitwa. Asi ndiri kuona murume uyu ari kurwara. Toita sei? Ndobva aita zvakaita kuti zviite. Zvikanzi handi kumunda isai munhu mungoro. Murume aisa mungoro heki jaburutika ndiye kakeri Jacob Jokere vaita kumunda chibva buruka. Zvikanzi izvo pacho ndiri kuda pacho paakadonhera. Paakadonhera ipapo ndiri kutoona kuti ndo pakachererwa mushonga. Saka iye pamodai akambotenderera neimwe nzvimbo aigona kurwara, but asina kusvika pakudonha. Akazonodarika nechaipo. Semunhu aida kusimbisa zvinhu zvake kuti aida kudarika nepo achinzwa simba kuti ndopatakaisa chinhu changu ende munda wangu zvechokwadi waita fodya. Achinosvika ipapo achibva adonha. Ndobva asvika ipapo. Asvika ipapo munhu achibva burutswa. Ndobva rohwa nezvakarohwa nazvo. Baba pati ndokungomuka kuita rimwe simba rikuita singe munhu akuita sei? Akurwara nenjere. Kwakuchitanga kuchera ipapo nezvigumwe. Akatsemuka nzara dzese kuchera kunoburitsa bhodhoro ranga rine mushonga riripo ipapo rine mazita, asi mazita anga aripo mukoma KP. Vanhu vese vari munharaunda manorima fodya varimo musipotoro. Vanhu vakashevedzwa kusanganisira veukama, vanhu vachiona kuti mazita arimo aya. Vanhu munzvimbo iyi mukoma KP vanhu havana kukohwa. Havana kukohwa. Murume uyu anga akakohwa nezvevanhu. Asi achibva audzwa chinzizo kuputsa kwatakuita bhodhoro tiri kunoku kuda kuzama kuti murume uyu amuke aite mune zvakanaka. Chikonzero ndo zvinhu zvakakanganisira izvi. Zvakakanganisira zvinotanga kubva zvarwisana naiye. But handifungi kana kumba kuine chinhu chakafanana nefodya yake chinorarama. Bhodhoro chiputsa kumunda mukoma KP. Murume pakatanga ndasinga kupepuka. Vanhu vari kuchambako kuchoshedzera kunzi fodya iri kutsva kuno. Yanga yasara iye. Yese yanga yasara isati yaendeswa iye. Ikabva yatanga kutsva.
ichibva yatsva zvikanzi nevanhu mazita edu aufa. Mubatsiri ndiye akazoti regai ndikuzivisei vanhu mese muri apa imimi hapana asina zvake asi nyaya yekuti zvawina zvakaita sei ende vanhu vasati vakuzvisiva. Chandiri kukumbira choti ndai kuzobatsira murume wanga akufa mukataka kuita iyoyo ndichakumbira kuti nditaure zvine mumwe nemumwe zvamwina zvipapo. Dai mandikumbira kuti kana tashanda bhodhoro iri nemazita aya murume uyu kana achidzoka kuita wanga odzoka kuita wanga ofamba neupenyu hwake asi kwamuri kusina chinoitika. Asi chandiri kuvimbisa ndechekuti gore rino zvaendwa. Anga aendesa mabhero mangani pamabhero 17 anga akohwa pamabhero anga akohwa ari kuti aifunga kuti panobuda 17 bills. Okay. But kuri kunzi mabhero anga aenda anga ari 11 bills. Asi iye akatarisa fodya iyi akazotsva iyi angaitona kuti haikwani kubuditsa mabhero anoita kuti asvike 17 pamwe paigona kuti buda maviri kana matatu saka akatosva kugona kuti ari maviri kana matatu but mari yekutanga izvi anga akaigamuchira pakaipa. So kuchera kwaakaita izvozvi murume uyu chaina chiko zvinozvi mavanga nemaronda asi mukugarisana nevanhu mukati menzvimbo haasi kuwirirana. Asi mubatsiri kwanza anogara achisvika mukati menzvimbo achiti ende akapa mashoko ekuti vacharwisa munhu kana kukanganisana naye chenjerai kubatana nezvisiri zvenyu. Ndiwo mashoko akachengetedza murume wemunzvimbo. Ko imwe fodya yanga yaendeswa kudhara kuauction floor haina kutsva. Aiwa yanga yaendeswa hamene ikoko kuti yakanoti haichisiri kana yauko haichisiri yake mukoma kebi inogona kunge yatova yekambani Karoi tiri kuya kukaroi to gain ikoko winter splash get ready manje kana yakatsva manje tingida kumbopiwawo bhija rakakuzoita sei hapana kutenga mafodi. Kune vanokwanisa akakubatsira tobatsira seiko mama right vari kuSouth Africa muzukuru akaraswa handiti chokwadi ichocho zvikanzi torai muzukuru wenyu inini handimi munyaya dzacho ndichiri pachikoro mwana akura akudzoka zvakare kamudzimai uyu akuti ndakuda kamwana asi mashoko aripo ndeyekuti haasi kukwanisa kakuchengeta mwana. 0713 938 538 0713 938 538. Rega timbonzwa kuti ndiani ari parunare. Halo paNational FM. Kanyamba Bonzo risei. Musha zviri sei? Ndiri bosa ngani. Yebo. Wenza Alex Beja. Parise pa Cranbourne. Pa Cranbourne pari kutapira mina ikoko kwamuri. Kunoku kuri kupfapfaidza kuri kunakirija. Aiwa ndakuyawo. Indoda kuya ku Cranbourne ikoko. Uya kaniwe uya. Tibatsire tinzwe Beja. Kanya iyi kai tuda kutonga nyaya iripo pari zvino zvakaitika zvakatokanganisika kare. Musikana aitonyepa kuti mazama anodonha anga asikadi kutora mwana uyu. Saka iye mai avo ngavachienda kupi kuembassy inomirira Zimbabwe kuambassador wedu kuSouth Africa. Kusvika ikoko woti ndo nyaya iripo bvasisa kumutemo wopiwa mwana zvakanaka mune zvomutemo wasabvutidza nemwana yeyu pane zvinozoita mwana achizofa uyezve madna akazotorwa here. Madna akatorwa zviri kunzi mwana uyu ndiye mukomana uyu. Saka ngavachienda kuno zvomutemo wakapiwa mwana ubva vanogara naye kusvika mwana akura ndo panozotsvaga mai wake nokuti akazoramba ikoko hone akutambura zvakare hazvimire zvakanaka. Saka woenda kumatare edzimhosva. Yes ndo chaziva izvo. Okay, but vari kutya kuti manje kuno kukuforeni aka haisi nyika yedu pamutogona kuzomhanyiswa. Aiwa ndosandati wakaenda kunopotera kuna ambassador weduka utangira ipapo. Okay. Ndo zvinoita manje. Okay. Tinotenda waita basa Alex Beja baba Isabel. Hanzi ngaendeka kuembassy yeZimbabwe iri kuSouth Africa. Unopotera ikoko oudzwa kuti zvinofambiswa sei panyaya kadai. Nyika imwe tine wedu ariko. Vanotimirira ikoko. Saka vakasvika ikoko vanokwanisa kubatsirwa kana dziri nyaya dzokuti vanofana kuenda kumatare edzimhosva. Rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudini. 0713 938 538 ndiyo namba inokupinza live paNational FM radio. 0713 938 538. Paita munango pantedwe. Halo paNational FM radio. Halo ndinachihera paHatfield apa. Vachihera paHatfield. Ini ndida kupa zano rekuti vanofana kuenda kune vanomiririra nyika yedu yeZimbabwe
wekutsanangura nyaya yawe iyoyo nekuti ndikona kuti vanobatsirika because akaramba ainaye mwana ikoko anogona kutomutengesa futi nekuti haana mwoyo werudo wemwana. Asi izvo zvakaitwa nemusikana uyu pakutanga ndizvo here naye vachiyera zvekuita sei zvokuramba mwana kuti handisi kukwanisa kuyamisa mwana? Izvozvo zvinotaridza kuti munhu asina chido nemwana. Izvozvo kuratidza pachena kuzivisa kuti handina chido nemwana, otherwise anogona kunge atomutorera mamwe mabasa ada kumuitisa ikoko. Komana ya ingomutse vaviri vatatu chera. Ndoda kumutsa chera. Baba Isabel chera. Anzazi yangu. Sisi. Tete basa. Kubatai munobatika sei. Icho kwadi muri yeZimbabwe kandi kuzivise kuti namba dzandoda kukupa ipanapa i namba dzangu dzisina chipomerwa, namba dzisinganyadzisi, i namba dzemazviri kwazvo. Ukaifona sinosvika. Namba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa tendai tindo masenu mucheki mukuro po rikiti vo maita basa Zimbabwe twalumba loko magwira ntchito rekesanika pari manje ndokusiyayika na Esnat Matsilele mamane